Nyaya yechokwadi takaiziva nyaya iyi tiri kufonerwa titsoro vatinogara kumedu n'anga inogara kumedu. Ichitizvo kune zviri kuitwa mumakuwa, makuwa ari kudhuze nekutara ndeekwai, ndikati ndeekwaRuwende naSamanyika naMawadza. Asi pane zviri kuitika imomo ndapota tiba takaisa nguva dzacho kusisi ende hakuna munhu. Ndikati nini shamwari, nguva dzacho idzi here ndidzo ndiri kuoneswa. Akati alright, pakanaka kuchaedza mangwana, chokwadi pakaedza mangwana ukaendwa kundoonwa mabhegi ipo makusapurika ikoko ari mumasapurika ari matatu ari makusenga ndikanzi vanhu ivava vaisa izvozvo ndinovaziva, nen'anga yazvakapa izvozvo ndingoiziva zvese ndinazvo. Ndikati akengi kana kune evidence akakanaka zvakanaka nekuti tinoswera tingozochisasana musoro isisu uri mumusha kuti kuhani chokwadi. Izvozvi chairman wacho mukuru wevanhu Anderson kura munoziva vasorerai hunge ndomuziva ndikanzi ndiye mukuru wevakomana varakuya. Izvozvo endai mubate Anderson ngekuti mabhegi wayo atokwana nguva yekuti wavatore mabhegi wayo akwana nguva yachakura azara mari nguva ine nhasi uno. Izvozvi ipapo chiva dzakati kumahapasi something past 6 takavata baba patsoro uyo akatasvika kumashopu anogara namai wacho. Akasvika kwa namai wacho, aiyo ko mwana ari kupi? Kanzi mwana ari kwamakondora ari kusina masazvo ikoko. Saka mwana uyu tikuda kumuona, nomuona sei? Kanzi alright, pakanaka here? Saka mwana wenyu uyu ari kudikana natsoro pano pakanaka. Ndikaiti musheedzi, asi handingamusheedzi kuti ndichiziva kuti inyaya yakati. Ndikaiti komusheedzi ndichiti mai ari kurwara uye atiende tese kuna mai namai. Pakanaka, gara henyu uchauya. Takagara idu chikwanguma idu madoro pasoftware apa tiri kutaimira. Vanhu vese vakomana vese vanga vachishetera zvavo kutaimira kuti otherwise pane zvingangozodini zvazongoitika matiri isisu. Ipapo tichibva tiri wangani inini Mawadza naSamanyika naye mai vake ivava tabva taita 4. Tichibva tavangana kuti hatiti mabhegi ada kutorwa aya nhasi, ngatipiti wamwe uko kumakuwa wamwe timirire panapa tiite mapurisa. Hatiti vanhu vachaita aiza ubatwa ngevavo. Isisu vakauya kuno kristofonera kuti vanhu vari kuno chokwadi tagara peapa wauya komana wauya ati mumba apinda mumba muyaumu achokwadi songari kubuda anotomubvisa pakanaka. Vatafonera vanaSamanyika kuti makuwa vakomana munhu vari kuno tavaona vasati vadini vasvika komo uyai tatinai kuno ariko ndiko kuchibva kwakuya nemukomana akuchitei kuenda naye kwatsoro vakataurwa kuyawo kusvika ikoko natsoro uyo munhu uyo zvikanzi aiwa pakanaka shamwari ndiwe kai Anderson. Ndikati huni itaurire chii chakaitika. Ndiri kuratidzwa iwewe, ndakaratidzwa iwewe uriyo komanda wevanhu vekuisa mabhegi, itaurire. Ndakati weshuwa iwewe akabvunza kakawanda ndikati katatu kese. Ndikanzi iwewe ndokupikira ma tsoro vakuenda kusunga kombi yangu mudanga umu. Ipapo akabva ati ndikuenda kusungira ng'ombe yangu mudanga umu, ndisungirirapo kuramba kwako iwe ndione kuti kuramba kwako nini nowirirana. Ipapo angava nechitemati ndemara chako mako yanga ine ndemara chako mako yetsoro yako. Uyabona kuti kuenda kuti kutanga kuti ayebunde icho chokwadi ndini Yesu. Mazai ndiwe wamwe wako ndivana wani? Kanzi